hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come. Hallelujah. Verse 14. Kana munhu ari padhuze nevasina bhaibheri muudze kuti you are a Taliban. Muudze kuti September 11 this time hakuna. Genesis 27 and verse 14. Varipo here vanokwanisa kutiverengerawo. Yes, she is here. Genesis 27 and 14. Yes. Tichaverenga shoko raMwari kubva kuna Genesis chapter 27 kubva pavhesi ya 14. Iye akaenda akadzitora akadziisa kuna mai vake. Mai vake vakagadzira nyama yakanaka yaidikanwa nababa vake. Zvino Ribheka akatora nguo dzakaisvonaka dzaEsau mwanakomana wake mukuru. Nawiri panapa inofamba ichidayo. Bhaibheri riri kutaura nyaya yaJacob and Esau. Jacob and Esau is not the beginning of stories in the book of Genesis. The book of Genesis rinotanga nemurume anonzi Adam. Adam achizowana Eve. Vachizowana Cain and Abel. Nyaya igofamba ichizonobata vana Noah nevamwe vakawanda. But now yakuropafadzwa kwemunhu inotanga kuadreswa mudhara anonzi Abraham auya. Because chinoitika ndechekuti Mwari wasika munhu, wakasika munhu akakwana. Mwari achisika munhu akasika Adam asina kuenda process yeadulthood. Adam haana kunodya Cerelac semwana mudiki. Adam haana kukwanisa kupfeka booties semwana mudiki. Adam was created as a full grown man. Zvichireva kuti zvinhu zvaAdam hazvina kuendeka because of a process. Zvinhu zvaAdam was an instant makeup. Nekuti process inotsanangura zvinhu zvinoitwa navana vevanhu. Kana ari Mwari hazvimutorere time to create light. Light ratiri kutarisa iri kuti risvike panapa. Kune kwaratobva kunonzi kudistribution center. Distribution center ine kwayatobvawo kwariliswa magetsi. Magetsi aya achizonobata kugungwa kunenge kune maturbines. Turbine one rikafa muMamasbury haina magetsi. Zvoreva kuti it took a process to create one light in Mamasbury. But Mwari unongosvika paverse 3 oti let there be light. Hatizonzwa dzimwe nhoroondo zvokuti vamwe vakazoconnecta fuse neswitch nechi kukazova nechiedza. Bhaibheri rinongoti let there be light and there was light. Zvoreva kuti kana Mwari ukapindirira nyaya yako, masteps ekutora kuti ubudirire ndevanhu. Mwari haana nyaya dzaanojoinidza kuti zviite. ZvaMwari kana akataura zvakutoitika. Zvoreva kuti tonight it may not take someone time for a total turnaround. Zvoreva kuti tonight it may not take someone time for a miracle. Zvoreva izvo kuti nyaya dzaAdam akangocreatwa ari munhu ari blessed. Akaenda kumunda Adam akaropafadzwa. Achidzoka kubva kumunda Adam akaropafadzwa. Chaita kuti nhasi the children of Abraham by faith. Inyaya yekuti Abraham wakakwanisa kubata nyaya inonzi covenant. Handina anondinzwa. Covenant inoadresa nyaya yekuti when I am weak, God is strong. Therefore, because we are friends with God, I am also powerful. Murikuona zvakuita powerful? Zvakuita covenant. Covenant inoreva kuti kana ini ndisina simba iye ainaro, because
We are friends. Nenyonda ane power. Gandi ndinatsounza nyaya ipuko. Kana sose nenzou. Vari my friends. Vakacross a bridge rikasheka. Sose rine mvumo yekutenderwa kuti ritaure kuti tasheka bridge. Duze munariba duze newa kuti iwe. Siena minya dzangu. Haikona ndimesha. Ndine umwe wandakatakura anonzi Jesu. Zvona kuti tiri pano tinotenderwa kuti titi takaropa satswa. Tinotenderwa kuenda tichinomboona motikari dzine mazita. Udzari padhuze kuti munotenderwa kupfeka zvinodhura amai.